Hello, welcome Mama Machowa, a small business owner in Zimbabwe looking forward to grow bigger and getting more opportunities to expand. She plans to access cheaper supply of goods so that she can better satisfy her customers. This is Takuzwa and welcome to Mugaviri Business Magazine. Ini ndinoitwa Mama Machowa, musha kwedu ndepa Matare. Takauya muno muone kutsvaga mabasa. Takazosvikawo muno tichiona kuti kushanda kunenge kunotorwadza kushanda. Ndikati tingoitawo zvemusika tichitengesa. Takatangawo ngori musika iwoyu tichitengesa. Tachitengesa takangodzimara tapindawo muzviraundi zvimaraundi anokandwawo nevamwe. Ndazokandirwawo raundi ndakazomisawo takishop iyi. Tingotengesa mbichana ndichiisawo mutakishop. Kutofungawo pfungwa dzakawanda zvekutoti dai ndatoonawo zvinhu zvirambe zvichisimuka zvirambe zvichienderera mberi zvinhu zvangu zvirambe zvichifamba. Ndomagapindire ndakaitawo muno. Ndomararamire etinongoitawo. Nekuti kuti uti mabasa akanga amira nenyaya yelockdown yaitaurwa yainda ane makore 2 years ndichitengesa ndiri pano ndichingoraramawo nemhuri yangu. Ndomatengesere anoita ndandichikuita. Katanga ndichitengesa pendaitengesa ipapo pakangoita mari yakangoita shoma asi pakuburika pandari zvinhu izvozvo zvekuti kubva pendaitangira bhizinesi rika ndikutoona kuti zvamboti simuke zviri kundisimukira asi hazvisati zvasvika pandikuda kuti zvisvike ndoti zvinatsosvika pekuti vanhu vashaya kuti kana kuti chavabvunza chese wachachishaya chirambe chirimo asi kuti pari zvino kubvawo pendakatangira ndikuonawo zvatanaka.